In a heartbreaking incident that highlights the perilous state of the country's roads, ICT Minister Trina Mavetera tragically lost three relatives in a horrific car accident last week. Sanabda mashikobuda panapa vanochiona kuti aiwa Minister Mavetera vanozikanwa kuti aiwa ndo mabig fishers acho emunyika yeZimbabwe panguva inoi aiwa vorasikirwa aiwa nemarelatives avo vanoda kuti aiwa maroads panapa the government iri kutiregerera. Ndoda subscribe like on the bell kuti ipinda panapa munomubudanirwa muchinze. In a statement, Mavetera shared the devastating news, expressing the immense pain the family has endured. In quotes, this past week, our family was walking through an unimaginable storm. We lost our beloved son-in-law, Edward Tatenda Mbaiwa, in a tragic accident. Tatenda was a loving husband, devoted father, and a man of great kindness. His sudden departure has left us shattered. Adding to the grief, Mavetera revealed that their daughter, Chido, is currently hospitalized, fighting for her life after the crash. The couple's 2-month baby, Treasure Muzawashe, now faces a future without the father who adored her. In quotes, to make matters even more painful, our daughter Chido is currently hospitalized, fighting for her health. They have a precious 2-month-old baby, Treasure Muzawashe, who now needs all the love and prayers we can gather. Ndo mashuka ari kubuda panapa tiona kuti aiwa vanatenda Mavetera aiwa panapa panguva ine zvonzi vakuzvikanga nemafuta avo. Panapa vanhu vanonyaso kuziva kuti aiwa ndo maministers ari affiliated aiwa kuna navo vana Chivhayo and the likes, vanhu vari kupiwa zvimatenda, vanhu vari ngori against sustainable development munyika yeZimbabwe. Vanhu musi uno vaichema the family yekwapinjisi, but now takuona kuti family aiwa ina Mavetera panguva ino yava kuchemawo pamusoro peincompetence iri kuitiwa aiwa nethe government. Imbotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa kana uchiti uri kusapota kuti aiwa maministers avana Mavetera pana zvavari kuita, ndokuti ibva walaika this video wopinda mucomment section medu wobva wakomenda. Tiudzai mafunguro enyu penda comment section medu, musana subscribe walaika, chota on the bell icon.